makoini uye patiri kupinda mumastore umwawo ari kutinetsa vanhu ivavo vanenge vachitaura kuti tiri kuda mari yamapepa ndingatizvoni isusu vebhizinesi tiri kutinetsa ndechekuti maplastic mani ninei ichitengesa mavegetables kana matomatoes murimi anenge achida kuti ndimuhodhere nekeshi wari kuwana mari wari kuita zvoiningirike zvokuswaipa saka isusu zveswiping mashini zvacho isi hatina hapana kwatinozviwana nokuti tinotengesa madomasi saka hatina kana mari